kuchikoro. So ndikati Mwari Mwari yakambozviita. Mwari yezvingwa zvishanu nehwembiri yakwana nguva kuti munguva yedu timbozvionawo. Saka ndakabuda with confidence ndikaitsika nenormal speed kunanga kuMount Pleasant kuchikoro. Chakumirira hapana. Ndichitarisa muhomwe manga musina kana sendi. Ndosvika ndofonera mukoma wangu ngatisangane mutauni. Mundiendese kuchikoro, toenda kuchikoro, todzoka. Zvikanzi naiwo baba muni. Ipapo ndanga ndati mai mwana, handina kana mari yekudya. Ikai nyimo muise mulunch box. Kuita kuti kana ndane nzara ndombopaka mota ndodya nyimo dziri mulunch box. So mukoma anoti mota iyi china yainayo chihore kuchakohwa. Hazvichaiti kuti murambe muchitendera mutauni. Chikoro mapedza kuti musati mabuda mutauni. Hambai pane shamwari dzangu apo ndikugezesere mota yenyu. So tinoenda pari kugezwa mota. Mota ichigezwa zvayo ndoburitsa lunch box. Ndikati Mutara, ndochikafu chatingatodya, handina kana sendi pana. Ngatidye nyimo. Mutara anoti ainga mai tinashiva kona. Takugara pasi pemuti tiri kurova nyimo. Takanokora kamwe, inini kamwe, mukoma wangu kamwe. Ndobva pasvika mumwe murume ane zibango remota. Ameno ndiwo marendi kuruza rine zivhiri mumashure. Ndobva amisa mota yake. Ndanga ndisina kola, ina handimuzivi. Anongopaka mota yake. Ndobva adzika. Ndobva asvika. Ndobva anonga lunch box. Ndobva anonga lidzi relunch box. Ndobva avhara. Zvikanzi hamusimi type inodya nyimo palunch paime. Ndobva aburitsa $100. Ndobva akanda pasi. Ndobva amhanya nelunch box nenyimo dzacho. Ndobva apinda mumota. Ndobva aenda. Nanhasi handimuzivi kuti ndiani. Haleluya. Kusvika izvozvizvi handimuzivi kuti ndiani. Pandakataura mukoma wangu akada kuita chambanja. Ukanzi Mutara ndokuda kuti chaire manje. Wotora nyimo dzedu panapa. Ndikati Mutara, ngirozi dzichiri kufamba. Basa ndiyezvo. Ndosiya aende. Ndanga ndisina kana mari. Ndikati Mutara, mota yapedza kugezwa. Hambai pachicken ini ndinokutengerai chicken.